Haleluya, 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 haleluya. Rugare kwamuri. It's nice to be here. Tinoti zvakanaka kuva pano nhasi rarimwe zuva. Ndokuchingamidzai hama dzose mativi mana enyika kwamunova muri, nyika dzekumusoro, nyika dzekuzasi, nyika dzekumavirira nenyika dzekumabvazuva. Tasanganiswa zvakare zuva ranhasi nekuda kwenyasha dzaMwari, kuzati kuri kungwara kana kuchenjera kwedu, kuzati kuri kumhanya kana kuisa simba redu, asi dziri nyasha dzataitirwa naMwari. Nokuti vamwe vedu izvezvi vakatoparara, vamwe vedu havana kumuka kubva kuhope kwavakanga vari, vamwe vedu havana kudzoka chaiko kurwendo rwavakafamba nezuro. Vamwe vedu vatoshaikwa pasi pezuva, kunzi vakashaikwa mazuva mairi matatu, hatisi kuziva kuti vari kupi. Vamwe vakatourayiwa izvezvi, vamwe vatori panhamo kutaura kuno, vamwe vari kutorova makuva izvezvi kutaura kuno, vamwe vatori pamanyaradzo kutaura kwatiri kuita kuno. Zvese izvi zvinoitika mudenderedzwa ratigere rinonzi nyika, kuti pane nguva yekuchema, pane nguva yekuungudza, pane nguva yekufara nenguva yekupupura. Saka tinokudza Mwari nenguva dzose nezvishoma zvaanotipa izvozvo kuna Mwari zvikuru, zvatinoti zvidiki kwatiri kuna Mwari zvikuru. Semweya wekufema chaiwo tinozvitora sechinhu chidiki, asi kuna Mwari chinhu chikuru, nokuti dai pasina mweya wekufema ungadai tafa, dai munhu wese asina kumuka zuva ranhasi, dai evhangeri ine isina kusvika kwamuri, nokuti ungadai mweya wangu watorwa. Saka tinokudza Mwari kana tichinge tamuka saizvezvi, tinokudza Mwari kana tichinge tamuka tine utano pamusoro pazvo. Ndezvimwe izvozvo zvatinotora for granted kuti utano chaiwo munohutora sechinhu chidiki, asi kuna Mwari chinhu chikuru, nokuti pasina utano evhangeri ine handikwanise kuiparidza. Nguva izvozvi ndiri kuchipatara, ndakarara izvezvi pamubhedha wen'anga kuti n'anga indirape indipe mapiritsi, kuti n'anga indirape indivhiye nokuva nechirwere chandei ndiinacho, zvimwe kuda kuitwa operation N'anga inofanira kunditi ndivhure, yondichinja mwoyo, yondichinja liver, yondichinja heart. Zvese izvozvo tinozvitora sechinhu chidiki chisina maturo, asi kuna Mwari chinhu chikuru. Naizvozvo tinokudza Mwari pazvinhu zvose zvatinoita muupenyu hwedu, kumuka chaiko, kudya chaiko, kuisa chikafu mukanwa, kuti ukwanise kutsenga wega. Inyasha futi izvozvo. Tinofanira kukudza Mwari kune zvakadaro nokuti kwatiri isu tajaira kutsenga, tenge tichingotsenga tichiti aiwa zvinhu izvi haazvipiko, takazara tichingotsenga, asi kuna Mwari zvikuru nokuti izvozvi mumwe munhu anotoita kuisirwa chikafu muchubhu izvozvi haasi kukwanisa kutsenga chikafu chiri kupinzwa chinoiswa straight mudumbu nokuda kweurwere hwenyika ino. Mumwe munhu ari kutoshaya chekuti abate adye. Nzara anayo, mazino acho anawo, simba rekudya anaro, asi chekudya chacho ndochisipo. Saka kana uchinge uchimuka uchidya uri kwauri ikoko, uchitambisa shaya dzako uchitsenga, kudza Mwari naizvozvo. Ndakune mumwe akutadza kutsenga, mumwe akuita kusvisvina, mazino akazara mukanwa akakwana, asi haasi kukwanisa kutsenga, ari kuita chikafu chinosvisvina, ari kurarama nebota poriji chairo, ndiro kurarama nomurume mukuru. Saka kana iwewe uchinge uchikwanisa kutsenga, uchikwanisa kudya nekudzvova, kudza Mwari naizvozvo, nokuti kune vamwe vasina kuwana mukana iwoyo. Marangwanda ari kunzi achamuka zveshuwa, marangwanda achamuka. Chiporofita chichaporofita pamusoro penyika dzino, makomo achapupura pamusoro pako iwewe. Nzizi dzichapupura pamusoro pako kuti aiwa, takanzwa nezveJorodhani, hatina taona baba vachipinda matiri vachitorodwa. Nzizi dzichapupura. Nzizi dzichapupura kuti patakanzwa zvorubhabhatidzo rwavanhu kuti vanhu vachabhabhatidzwa nomweya, hatisati taona baba ava vachipinda matiri vachipupura kuti Jesu ndiye Ishe. Havana kufa vakamuka matiri, saka hativazivi. Iwe uchamira kuti aiwa, ndakatendeuka Mwari, Mwari wangu vakundirasa, musandirase mudhara, mudhara musandirase. Mwari obva ati tipe chimwe chapupu. Goma wobva auya wobva ati ini ndinoda kupupura pamusoro pababa ava kuti baba ava vari kusa vakatendeuka asi takanga tichivaona vakauya makomo vachiti matiri isusu vakauya matiri vakabata mishonga vakadira fodya pasi vakadeketera kumudzimu inoyera vakadeketera kune mweya yakafa kemudzimu kuna nehanda akazikanwa nezvakasiyana siyana zvigongwe zvakasiyana siyana saka baba ava murevi wenhema Saka zvose zvawakaita uchiita uchifungidzira kuti wakawanda uri wega, aiwa pachapupurwa. Mwedzi chaya achapupura kuti aiwa usiku amai ava vaimuka usiku voenda kunoita mabasa erima vachiroya vanhu. Iwe uchiti aiwa ndiri muroyi ndakakwana, handibatwe, handionekwe, handizikanwe. Kwete, nguva yekuzikanwa kwako ichasvika. Ndapa nechapupu chichapupurwa pamusoro pavanhu vose. Chapupu chikuru chichavharisa nhau dzako chichabva kumweya mutsvene, kunzi mweya mutsvene waMwari. Munopupurawo here kuti iko pamusoro pemunhu uyu? Mweya achataura kuti aiwa munhu ndakamupa mukana wekunyengetera, ndikamupa shoko yevhangeri, ndikamupa vaparidza kuti vamuparidzire shoko kuti atendeuke pamabasa ake, ndikamudzosa neshoko, ndikamupa chiporofita cheupenyu hwake kuti aone kuti upenyu hwake ari kurarama munhamo namatambudziko. Asi chiporofita chakauya, shoko rakauya, ndikatuma zvose kuti munhu uyu atendeuke, asi akaramba kutendeuka. Ibva iyi iri pachena kai, iri pachena kai hama, iri pachena. Nai bhururu, uda kuenda kupi? Enda wega tione kuti une uchenjeri here. Da kuonekwa kunzi wakazungaira here. Unoona munhu ane mhosva dzake, munhu ane zvivi zvake, achida kuenda kuvatsvene. Wakasviba kare, wakasvibiswa nenyika, wakaparadzwa nenyika, wakafira munyika, asi uda kuenda kuvatsvene. Denga rizobva rati aha, zvipiko zvaari kutiitira? Ada kunyepera kuzungaira sei? Saka uri pano panyika uchidya nyika rutivi uchinyepera kuzungaira kuti haiwa munhu achapinda nomwoyo mwoyo uchapinza munhu kuushe ushe wekudenga upindwe nemwoyo bedzi ishe anotaura anoti ushe wekudenga unopindwa navo vachanamata mwari mumweya nemuzvokwadi makatengwa neropa zvamakatengwa neropa muri pfuma yamwari zvamuri pfuma yamwari itai zvinoda iye akakutengai Asi hamudi, munoda kuita zvenyama, moita zvenyika, zvinofadza nyama yenyu nezvinofadza nyika nezvinofadza vanhu. Momirira chapupu chevanhu kuti chipupure pamusoro penyu. Chapupu chevanhu pamberi paMwari hazvibvunzwe. Hapana munhu achanzi pane munhu here ada kumira chapupu pamusoro pamufundisi uyu. Ndomira pamberi paMwari. Ndonzi pane munhu here ada kupa chapupu. Haufi wakadedzwa iwewe. Kupa chapupu upenyu hwangu ini. Nyange mukadzi wangu haafi akadedzwa kuuya kuzomira chapupu pakutongwa kwangu indini naMwari. Panodedzwa Mweya Mutsvene waMwari. Panodedzwa Kristu, Kristu wopupura. Pupurai pamusoro pemunhu. Zvaakanga ari panyika akaita here kuda kwaMwari? Chekutanga akabarwa patsva here? Ndomubvunzo wekutanga, akabarwa patsva here? Zvonzi hongu. Zvonzi akaiya kururama kwaMwari kwawanikwa kuri maari here? Kotsvagwa kururama kwaMwari kwawanikwa kuri mandiri. Shoko raTenzi ririmo here maari? Robva ravhenekerwa kunzi shoko ririmo here umu? Zvanzi chapupu chachinjwa. Ko pane chimwe here chapupu? Makomovha asumudza maoko, makomovha atika kupupura chapupu isusu. Mufundisi vaipinda makomo vachinyengetera, vachiya kumakomo kuzonyengetera, vachishumira Kristu. So zvanzi aiwa mwedzi tanzwa chapupu chako, pane mumwe here? Mwedzi wobva asumudza maoko kuti neniwo ndakupupurawo. Kuti zvapupura gomo ichokwadi, vainamata varume ava usiku, ndaivaona chavhenekera nechiedza kuti vanamate Mwari, vakudze Mwari, vachinamata usiku nesikati. Taivaona vachimuka, nyange vari kudzimba dzavo, vaimuka usiku vachinyengetera, vachinamata, vachishumira Kristu. Zvobva zvanzi aiwa tose chapupu tachiona, ndo chapupu chatanzwa. Judgment yangu yobva yaiswa pamusoro pangu naMwari wamasimba ose. Panyika ino hama neshamwari tiri pahondo. Hondo iri kuimbwa navarume ava hondo isingaperi. Hondo iyi inopera pazuva ratatsinzinya kuti tazorora tarara. Asi as long as tiri panyika ino takavhura meso edu tichiri bwai bwai mwoyo uchirova ropa richipamba saizvozvi. Ziyai kuti tiri pahondo ende hondo iyoyo hondo isingaperi. Ndamuchinda wenyika ino akadzingwa kudenga. Ishe anotaura achiti ndakaona Satani achidonha kudenga achiwira panyika akadonha semheni ndikamuona achidonha semheni kubva mudenga achiwira pasi. Mutumwa akadeedzera akati, Hokoyo nyika nenhamo, nokuti muchinda uye waishungurudza hama usiku nesikati wadonhera kwauri nyika. Ishe anoti aroverwa pamuchinjikwa amuka zuva retatu. Ishe aparidzira vanhu aratidza vadzidzi vake kutarirai mavanga aya ezvipikiri andakaroverwa. Ndakudzokera kuna baba vangu. Asi ndisati ndadzokera nda kuti ndikuudzei kuti tsungai pakunyengetera nepakunamata. Tsungai pakutsanya nekuti tarirai antikristu watopa nyika ino taura kuno. Ishe akataura mashoko aya 2000 years ago. Asi iwe unotyikundururuka panyika uchiita kunge ahapo, uchiita kunge muchinda antikristu haumuzii. Zvinhu zvechokwadi vamwe venyu hamumuzii. Nokuti Satani ungwaru hwake akauya neungwaru hwekuti akazviwandisa akazviita kunge asipo iye aripo. Saka munoti pa 2000 years Ishe aiva murevi wenhema here? Izvezvi pa zvawakagara muka kumba kwako izvezvi kaupenyu kako kachifamba uchiti a upenyu hwangu uri kufamba aiwa zvinhu zvangu zviri kufamba ofungidzira kuti mchinda iyeye hapo. Hanzi chinhu chakagonekwa newakaipa Satani kugona kukonvinza nyika yese kuti iye ahako, haararame, haaziikanwe, anoita kunge asipo, asi iye aripo zvake. Zvese zvana Facebook izvi ndezvake. Sirivhera nendarama iyi anopa vanhu nekutorera vanhu ndeyake iri panyika pano. Mahushe, madzishe kwese ndiye anogadza, ndiye anobvisa ikoko. Anenge achipinda pakati pevanhu achiuraya mwoyo yavanhu nepfungwa dzendangariro dzavanhu kusvika vanhu vakuti aiwa tafunga kuti tiise mutemo wekuti varume varoore vamwe varume vakadzi varoore vamwe vakadzi obva vaisa ungochani nevamaprisita chaivo vari mumachechi mavo votaura kutoti maprisita tada kuti maprisita nengochaniwo dzimirewo kumberi neatari dzichiparidza shoko. Tokuudzai kuti aiwa tarirai varume ndiwo antikristu watinotaura nezvake. Mobva mati aiwa vamapostori anopenga atanga havazive chirungu. Zvamazuva ano kai zva zvamazuva ano takuenda nenguva. Nguva ipi yaunoziva iwewe? Ipi nguva yaunoziva kudarika iye musiki wenguva? Nguva ipi inozikanwa navanhu? Chimanje manje chipi chinozikanwa navanhu kudarika iye munhu akasika denga nenyika? Ndechipi chimanje manje chinodarika kuturika zuva, mhepo, zuva ropisa nokusingaperi? Hapana chimanje manje chakadaro. Kana munhu akatadza kusika mweya wekufema, munhu akatadza kusika zuva akaturika mhepo, munhu iyeye hapana munhu anokwanisa kumira achitaura kuti ah, zvamazuva ano ah, takuita zvinhu zvamazuva ano e zvamazuva ano e mima vanhu vakare. Zuva rakagadzirwa kare asi manhasi acho wakuti mazuva ano hapana munhu akwanisa kugadzira zuva rake akatiturika toita mazuva mairi toziva kuti aiwa haa izvozvika vanhu vakuya vakuita zvamazuva ano chaizvo vakazvitadza zvamazuva ano zvekuti murume odana nemurume ndo zvakaparadzirwa sodhoma negomora zve saka zve zvamazuva ano zvipi kunze kwekungodzora zvakafa kare kudzora zvakaora kare zvakapisirwa nyika sodoma negomora yaiva nyika yakapisirwa zveungochani izvozvo izvozvo ndo zvamunotora modzora moisa mubumbiro remutemo yenyu mobva matawa zvi ndo zvatava kuteedzera ndokunamata antikristu kwacho anouya akahwanda saani shoko rinotaura kuti satani anouya semuchinda werugare Anouya anzi is the angel of light. Anouya achipenya ekuti akamira apa Satani unopfugama ukamunamata uchifungiza ndiye wacho Mwari. Nokuti Mwari haana kubvira abvisa kubwinya kwake. Mwari haana kubvira abvisa simba rake. Saka kubwinya kwaSatani nesimba rake zvose zviri maari. Akamira apa akati ndini Mwari. Vanhu vese vanotopfugama vakamunamata nekuti zvavanenge vaona nezvavanenge vachiona kuti ah, nekubwinya uku aiwa uyu ndiye Mwari chete. Iye ari Satani. Ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake. Iye wendebvu jena nebvudzi jena, iye akanga aripo kuvapo kusati kwavapo, iye mukuru wemazuva amene, kwete zvana Wicknell Chivhayo, mukuru wamazuva akatara nyika nheyo dzayo, akayera zvikomo nekukura kwazvo, akazadza mvura panyika dzose nenzizi dzose nemanzizi ose tiye akazadza mvura idzodzo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Hakuna kamwe kamambo kanouya pamberi pake. Kangava kamambo kaunozviitira iwewe, kaungazvibikire iwewe, kaungazviumbire iwewe, kamambo ikako kanotoziva kuti kuna mambo wamadzimambo. Nyangwe Satani chaiye anoziva kuti aiwa kainini ndiripo zvangu, asi kuna mambo wamadzimambo, ishe wamadzishe. Zvinotozivikanwa, mabvi ose anogwanama pamberi pake, marudzi ose kubva kudenga napanyika nepasi penyika, nevari mumvura nevanogara pasi pemvura, mabvi ose anopfugama pamberi pake, anomunamata, anomukudza, achiti, Mambo wamadzimambo, Ishe wamadzishe. Nyangwe mweya yetsvina chaiyo inopupura nemuromo wayo kuti ishe wangu makuda kutiparadza here nguva isati yakwana. Tavari kuziva kuti ishe achavaparadza, vari kuti vari kuziva kuti nguva ichasvika. Chatinoziva ndechekuti Mwari haana fraudi nemunhu. Mwari haana kana fraudi pazvinhu zvake. Kana zuva richinge rosvika, zuva rinenge rasvika. Kana nguva ichinge yakwana, nguva inenge yakwana. Ndinokudza Ishe wangu kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya Munyaradzi, mumwe watakapiwa naMwari kuti atipe simba, atidzidzise zvose zvinenge zvose kubva zvaKristu, kubva pakuvambwa kwenyika, atizivise pamusoro pezvivi nekumuka kwakafa neupenyu husingaperi. Mweya Mutsvene waMwari, iye akamutsa Ishe kubva kwakafa, nemweya iwoyo nesuwo tichamutswawo nezuva iro. Nemweya iwoyo tinopiwa simba rekuparidza evhangeri. Nesimba iroro tinopiwa simba rekuti kana takuparidzirai mugoritenda, mugorigamuchira mwoyo yenyu mutendeuke. Nesimba iroro zvakare remweya mutsvene waMwari, vaprofita vanoprofita, vanoratidzwa vanoratidzwa, varoti vanoroteswa. Nemweya iwoyo ndiwo unotinyengeterera kuna Mwari, ndiwo unoziva kugomera nekuchema nekuungudza kunonzwikwa nekutendwa naMwari pamusoro pedu. Saka paya patinonyengetera, paya patinonamata, tikanamata nomweya, ipapo mweya ndiye anonyengetera zvinonzwikwa naMwari kuti Mwari azoti ndanzwa minamato yako. Mweya Mutsvene waMwari ndiye anenge afambisa shoko. Anenge afambisa nezvo arongedza mashoko anodikanwa chaizvo kuti asvike kuna Mwari, nokuti tiri toga hatizivi, tiri toga hatigoni. Iyeye Mweya Mutsvene waMwari azati ari Piyo kana kuti Dhamureta, azati ari Ginatsiyo kana kuti Dhamureta, azati ari Mudziminoera kana kuti Piyo kana kuti Mozisi kana kuti Andreya, kwete. Asi Mweya Mutsvene waMwari mumwe Munyaradzi watakapiwa naMwari. Naizvozvo Mweya waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Nokudza naakuru akatanga nebasa rino paJerusarema, kubva kuvaprisita nokuteza nezvigaro zvenyu ana baba kusvika kakomana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari, ndichiti amen. Ndokwazisa generali vari pano vanyora kuti ari connected, vakonekta pazvinhu zvomweya. Makonekta paFacebook pano kuti muone zvomweya, mudye zvomweya. Mwari ngaakuropafadzei, Mwari ngaakusimbisei. Zvomweya zvamuchadya panapa ngazvikukudzei, zvikuvandudzei, munhu womukati akure, munhu womukati asimbiswe, kuti muye munhu akapona zvazvokwadi. Amen. Ndinokudza ana amai vakuru vanokudzwa kubva kuana mai vaprisita, amai vafundisi, amai jenarari nekutedza nezvigaro zvenyu ana amai kusvika kasikana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari tichiti amen. Ndinokwazisa hama dzose dziri kuteera shoko rino vari kumativi mana enyika kwavanova vari. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei. Evhangeri yaMwari ngaigare pakadzikadzika pemwoyo yenyu. Mwoyo yenyu ngaitungamidzwe nomweya, kwete nemunhu kana navanhu kana nehama, kwete. Mwoyo yenyu ngaitungamidzwe nomweya mutsvene waMwari, nokuti pazvinhu zvose mweya ndiye anoziva chokwadi, uye mweya ndowazvokwadi. Mweya hanyepe, anopupura zvokwadi nokuti akauyira zvokwadi. Haana kuuyira kuzotsvaga mari panyika pano, haana kuuya kuzodiwa navanhu kana kukudzwa navanhu. Saka anotaura chokwadi sezvachiri. Saka uchiona mweya achikwanisa kutsiura munhu, nokuti mweya waMwari haana kuuya kuzoita shamwari yako panapa, asi akauya kuzokutsiura kuti upone iwewe. Ukasekerera mwana achitamba anosvika pakudyira magetsi wakatarisa, nokuti mwana hazive zvinouraya. Asi iwe semukuru unobata shamhu worova chaiyo kuti next time azive kuti iyi zvinouraya izvi. Saka mweya waMwari aripo pakuranga zvakare, aripo pakudzidzisa, aripo pakutsiura, and anoranga nomwoyo murefu. Baba vanoranga vana vavo vanzi vanovada. Kwana baba vasikarange mwana havamudi. Saka mweya waMwari basa rake harisi rekuranga futi bedzi, anouya kuzoranga vanhu, asi akauya kuzodzidzisa vanhu, akauya kuzopupura pamusoro paKristu, akauya kuti musiye zvivi zvenyu. Mwana anoita zvakanaka haafi akarohwa naticha mukirasi, anogona zvigonera chikoro chake, anonyora homework yake, haaite noise. Akanzi vana nyarara, anonyarara. Akanzi vana yanguva yekunyora mesi, yanguva yemesi, obudisa mabhuku ake emesi akanyarara. Mwana iye afa akasangana neshamhu yaticha. Asi mwana yokuti ticha akati sakuita zvemesi, anobudisa bhuku recontent. Akanzi vana nyarara, iye ada kuimba, akutamba mazimdhanzo muclass. Ticha vanotora shamhu, ogadzika shamhu pamunhu kuti munhu adzoke aite munhu. Ndozvinoita mweya waMwari. Saka kuna vaya vanoti ah, mweya waMwari ane utsinye, mweya waMwari anouraya. Eh, anouraya. Ananias naSafira vari kuimbwa vakaurayiwa nemweya. Ndavakanyepera mweya. Saka vaya vaprofiti vamunonzwa vachikuprofitai nhema vachiti zvanzi nemweya, mweya ati, iye mweya asina kuti. Nguva yavo yekufa ichasvika. Makapiwa chiratidzo chaAnaniasi naSafira kuti unofira ipapo. Zvino nekuti kwakauya tenzi, tenzi akada kukupa mukana wekuti utendeuke kana uri muprofiti wenhema, asi nhema dzako idzodzo dzichachengetwa dzakanyorwa pasi mubhuku. Kana nguva yekutonga yasvika, ichasvika. Mweya achapupura chokwadi chake kuti ndaiprofita ndiri pamusoro pemunhu, asi munhu akaprofita nhema pamusoro yezvakati nezvakati. Kuti mweya anouya woti udza amai ava kuti amai dhuku renyu iri eh, musarisunge makaita zvamakaita izvi, sungai riite parutivi kudai. Iwe ubva waprofita kuti mweya waMwari ari kunditi amai masungiro enyu edhuku asiriwo, ee munosunga kunge vanhu vasina kukwana pachechi panapa, ee munosunga kusunga makadai so, mosunga makaita chibhononino kudai so. Obva awedzeredza kuti zvinakidze. Tanzi anogona kuprofita stiri, anoprofita zvinonakidza. Chechi yose yobva yaseka ichinakidzwa, mapapu achirwadza nekuseka nekufara nechiprofita. Chiprofita chenhema, inhema iyoyo. Nguva yenyu ichasvika, nguva yekutongwa kwevanhu vanonyepera mweya, kunyepera mweya ikoko. Koita vamwe vanonyepa kuti ah, ndakanzi nemweya nditi, ndakanzi nemweya ndite so, saka inini ndinoita so, iye mweya asina kuti. Kana ari mweya akakudzai kuti amai imimi, mweya akati munofanira kupota muchiimba panapa, panhu patinovhura basa moimba, zvinoga zvipupurwe ka pachechi. Kana ari mweya ngaweka kune mumwe opupura pachechi kuti ichokwadi chikutaurwa namai ava, vakafanira kupota vachiita zvakati nezvakati nokuti zvinovabatsira pakati nepakati. Chechi yese yobva yatenda kuti avo zviro kwazvo amai ava vakanzwa mweya, kwete kuti tinongoteerera zvamataura imi. Ko kana makanzwa mweya yegora, kana makaguta sadza, Satani obva akushanyira kuhope maguta sadza kuti ah, saka ndizvozvo, saka ini ndakarota. Ah, makarota makarara maguta sadza kai. Ngazvipupurwe nemweya, zvino mweya ngazvipupurirane, zvinopupurwa mweya mwe chete. Muprofita akaprofita, kapauye mumwe muprofita aprofita zvimwe chete izvi, toziva kuti aiwa mweya ataura. Zvino muprofita akaita mumwe chete akati profita nhema, tinoziva sei kuti taprofitwa nhema panapa? Tasonerwa bhaji ndavanhu vanopfekwawo zvakare nemweya wakaipa vari mukuprofita imomo vanokwanisa kuzvikudza vari mukuprofita mweya obva atama kuti aiwa izvi zvakuitika panapa hazvisi mweya obva abva munhu osara angori munhu otanga kuti sonera magamba bhodhoro pano Tendeukai hama kumativi mana ose amunoona. Zvino pane nhau yemvura dzinoyerera mukereke, mvura dzinoyerera mutemberi idzo dzinova dziri mvura dzeupenyu dzaKristu. Kristu ndidzo mvura zhinji zhinji. Ndiwo shoko raMwari randinonzwa richitaura chiti shoko rangu richanaisa shoko rangu panyika. Nyika igova nedova panyika dzose. Shoko rangu richazadza nyika yose semvura zhinji dzegungwa. Zvino shoko iroro ndiro rinouya riri kumuprofiti, kuvaprofiti, ndiro rinouya riri kumurayiro, nokuti kuvaprofiti nemurayiro ndokunzi kereke. Saka kubva kubhuku yaMosesi, bhuku yemurayiro, kubva kuna Matthew kuna kusvika kuna zvakazarurwa, bhuku dzavaprofiti, ndo shoko raMwari rinofanira kupakurwa pakati pekereke, pakati pavanhu, kuti vanhu vasangane nerwizi iri, kuti vapindewo mumvura idzi, vanwewo mvura idzi, vave neupenyu kubva mumvura dzeupenyu. Nokuti Ishe anotaura chiti, ndini rwizi rweupenyu, ndini mvura yeupenyu. Ani nani anomwa kubva pamvura dzangu haambofa akava nenyota zvakare upenyu hwese. Ishe anotirangaridza pamukadzi pachitubu aida kumwa mvura pachitubu, mukadzi akadzi ndipowo chirongo chako, ndipowo mvura yekunwa. Mukadzi akati manje isusu maJudha havadyidzane namaSamaria, zviite munogona seiko imi chingoro changu kuti mumwe mvura Ishe? Amuzive kana kuti hatidyidzane izvozvo. Ishe akati aiwaka, dai waiziva munhu ari kukukumbira kuti ukandipa mvura yekunwa, inini ndine mvura, ndine chitubu chine mvura isingapwe yekuti ukamwa kamwe chete haufi wakadzoka kuzochera futi, unenge watoguta mvura, hauchenyota zvakare. Saka uchiona tikakuparidzira shoko iri, paunenge wabata wadzidza ipapo, haudzoke nepo uchiuraya zvakare shoko rawanzwa. Ndochitumbu chao, ndo mvura yaunenge wamwa kubva pachitumbu. Tikati ana mai musarukwa, obva marekedza kurukwa, zvakureva kuti nyota yekurukwa yapera, nokuti mamwa pachitumbu chemvura dzomweya mabva matenda kuti aiwa zvirokwazvo apa zvaparidzwa zvokuti hazvirukwe, hatifaniri kurukwa nekuti Ishe haadi vanhu vanorukwa. Mobva mabva pakurukwa ipapo, denga robva rati gloria, nyota yekurukwa inobva yabva, yobva yapera zvachose. Hapana pamwe patinozotarisira kuti kuzorukwa zvakare, nokuti nyota yekurukwa yabuda. Tikagona yamakuruka zvakare, toziva kuti madzoka zvakare panzira dzenyu dzakare, kwatokurasika. Toti ana baba musapomba. Ana baba vozvichema kuti aiwa zviro kwazvo takatadzira Mwari, takapomba tichiziva nekusaziva. Naizvozvo zvatakaita takatadzira Mwari. Iko kupomba kudiwe naMwari kunotadzira miviri yedu isu nomweya yedu. Temberi yaIshe yasvibiswa. Varume vobva vazvichema, vobva vadzoka muimba yaMwari kuti aiwa takazvichema nokuda kwechitadzo chatakaita chekuita upombwe, tikasvibisa temberi yaIshe. Denga robva rati gloria, vanhu vatendeuka. Nyota yekupomba inofanira kubva yatopera, kwete kuti tazokubata next week wapomba zvakare. Apa wakutopomba, wakutoita chivi nechinzi chivi nebwoni, kuita chivi uchiziva kuti haa Mwari hako, Mwari anoregerera, haa tinongoita shamwari tozongoregererwa. Ikoko kunonzi kutadza nebwoni, itori mhosva payakazvimirira yoga. Ishe haadi vanotadza nebwoni. Kutadza munhu achiziva kuti apa zvandinoita zvitori totally against Mwari, munhu obva aenderera mberi nazvo, imhosva yakazvimiririra. Saka unenge une mhosva yeupombwe plus mhosva yekutadza nemhuri. Saka paya paunoreurura unofanira kureurura kuti aiwa ndinoreurura inini kutadza nemhuri, ndoreurura upombwe hwandakadzokorodza zvakare. Ndakamhura Mwari nezvandakadzokorodza, nokuti chose chaunodzokorodza kwato kumhura. Saka uchiona panyika ino ukatyora mutemo, unonzi utyora mutemo nhasi iyi mhosva yako yekutanga iyi, zvairi mhosva yako yekutanga, takumbokupa community service, ombonotsvaira kana murodhi, kutsvaira kana pachikoro, kutsvaira nyangwe papolice station, uchishandira dunhu. Obva wanoshandira dunhu, obva wanzi uri mukushandira dunhu rako, takukupa kana kuti 2 years yekuti haufani kudzokorodza futi mhosva yakadai. Ukadzokorodza mhosva yakadai tichavhura dhoketi irori, toti mhosva iyi yawakatongerwa pano plus yawaita iyi tobatanidza, ochipika dziri mbiri kana watadzira zvakare. Zvino kana nyika ichiita zvakadai, ko Mwari akarurama anozoita sei pamusoro pewakadai? Kana watadza, wadzoka pakutadza kwako, obva wadzokorodza, odzokorodza, odzokorodza. Kana mhosva dzakutongwa, wakutongwa uchinzi wadzokorodza mhosva, wadzokorodza zvakare. Saka mutongo iyi nemutongo iyi nemutongo iyi nemutongo iyi takuzvibatanidza, ungorwa damba refu rako kuseri wakavharirwa kawani. Panotongwa munhu panonzi takukutongera iwewe nenhau yako yekuba iyi, takukutongera 5 years mujeri, asi pa 5 years apa takudzibvisa, takuti kuti takukutonga iwewe 6 months, asi pa 6 months apa since iri nhau yako yekutanga takubvisa 6 months, tokuti kuita community service 100 hours. Chii 100 hours? Iwewe uchichaira papolice station every day kusvika 100 hours dzako dzakasei dzapera. Asi ukapara mhosva futi within 5 years, tichatora 5 years dzatakakuregerera nadzo todzitutsira pamusoro pedzimwe nyowani. Izvi zviri kuitirwa kuti usadzokorora. Asi nekuti Mwari ari kudenga, unofungidzwa kuti Mwari ari kure sterek, akapusa, akarara, iwo ndo akangwara, obva wati hako hai, tinongoreurura kako Mwari hako, Mwari Mwari ka anoregerera. Obva wadzokorodza, wapedza kudzokorodza, wodzokorodza zvakare, wapedza odzokorodza zvakare, mhosva dzichiungana, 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 kusvika Ishe ataura akati zvivi ndozvokuurayai, aita chivi chinouraya iye. Taishanda vachiziva kuti munhu ukaramba uchidzokorodza zvinhu izvi, mweya wako wokuramba uchisaina mapepa aSatani, so uchipa Satani mukana wekuti aite zvaanoda pamusoro pako. Uri kuwedzera mapepa econtract pese pawatadza, wasaina econtract naSatani kuti apa ndatadza apa, contract obva waisa signature yako pamweya. Iwe uri kobvunza kuti zviri kuitika panyama. Aiwa, pamweya pane macontract ari kusainwa. Uri kusaina macontract iwewe nechivi chawaita, kuti Satani anowana claim pamusoro pako iwewe kuti aiwa kamunhu ndewangu, haazi waMwari, ndewamwari pachiko? Ini nemacontract, mapepa akasainaya paakaita upombwe, iyo pepa akasaina, paakaita upombwe, iyo pepa akasaina, paakaita upombwe, pepa rakasaina, kusvika dare rekudenga rataura kuti zviro kwazvo taona kuti ane contract yaainayo naSatani munhu. Saka toita seiko nhai Mwari? Tombomusiya here? Chimbomusiyai tione kuti achatendeuka here. Chimbomupai vaparidzi tione amboparidzirwa, timboona. Ndopaunoona vababa vauya vapachechi, mufundisi obva angofemerwa naMwari, mufundisi obva anzi naMwari, paridza kuti varume musaite upombwe. Tobva tapiwa evhangeri yekuti varume musaite upombwe, munenge masaina makontrakt naSatani. Obva wanzi tendeuka, obva waramba kutendeuka, obva wakura musoro. Mwari obva ati ari kutozvikudza, kusvika Mwari aona kuti makontrakt emunhu awandisa. Saka zvataakuita, takuti isusu vaprofiti ngavaprofite murume uyu asati abiwa zvachose naSatani, nokuti mapeji ake akupera achingosainira Satani makontrakt. Saka munhu uyu kuti asaende zvachose, nokuti akangosaina peji rekupedzesera iri, awa Satani nokusingaperi. Vaprofiti panosumuka vasungwa nemweya kuti aiwa pane dare rabva kudenga uku. Mweya akutoya nesimba chaizvo nehasha kuti baba sumuka imimi timbotaura nemi. Baba imimi sei muchiita zvamunoita izvi? Kwenyu kusatya Mwari here kana kuti kuzvikudza? Obva waprofitwa profitwa profitwa muchechi kuti utendeuke zuva iroro. Zvakwauri manje. Kuti iwewe mweya wabva wakuudza kuti mukaramba muchiita zvinhu izvi muchafa. Ende zvirokwazvo ndaona mafa nezuva iri. Asi mukatendeuka nhasi anonzi nhasi ndaona baba imimi mararama makore enyu akakwana akazara. Ndaona mazobatira Mwari matendeuka zvazvokwadi. Murume iyeye achibva ipapo jira apiwa maoko make kufuka kana kuwarira zvakwaari kuti achadzokorodza here obva anosaina bepa rekupedzesera contract nasatani obva ava wasatani nokusingaperi kana kuti achatenda kuti aiwa zvandaporofitwa nomweya ndezvazvokwadi naizvozvo mwari andiisa pachena zviri zvangu zvainga pamberi pamwari mwari aona zvose zvangu naizvozvo mwari andiporofita kuti andisevhe mweya wangu usapiswe Saka ndinotenda kuna izvozvo, ndofanira kuti ndiregedze zvinhu zveupombwe zvandiri kuita izvi zvina maturo. Ndokunonzi kunamata, ndokunonzi kugara muna Kristu. Ndidzo mvura dzinofanira kubuda mutemberi, kwete mutemberi nekuda makuhwa. Kuchibuda zvibhakera, kuzvikudza, kuchibuda kuti hanzi ndini mukuru, ndini ndakatanga kugadzwa, oti ndini ndakatanga kugadzwa. Zvibhakera mucheche vachirwira ukuru. Temberi yobuda kukakavara. Iyo temberi ifana kubuda mvura dzakanaka kudai dzaKristu. Unoona vanhu vachipondana nemacheya muchechi. Tozi yedu iZayoja A, awoti yedu iZayoja B, awoti yedu ndiya 92, awoti yedu ndiya 91 ndiyo yakatanga. Otanga zvibhakera. Imba yaMwari iyo iri kuitwa mahumbwe akadaro. Temberi inofanira kunge ichibuda mvura dzakanaka dzinobva mutemberi dzakanaka kudai. Vanhu vari busy zvibhakera. Kakabatana batana pahuro kudai muchechi imomo. Yaimba yamakororo nembavha. Wapedza kubatana pahuro obvanzwa munhu achiti kirikiri nendimi akutaura nendimi uye akuprofita akuti mweya akuti nditange yangu. Munhu kungokirira nendimi chete akuda kutotanga yake. Mwari hazi Mwari weconfusion. Saka uchiona izvezvi makereke akawandisa. Awandisa nemhaka yei? Nokuti angoita ndimi, angotaura nendimi, angoprofita, akunoita yake. Kuda kukudzwa, kuda kukudzwa navanhu, kuda chigaro, kuda kunzi ndini mukuru, kuda kunzi zita rake ritesheteshere semazita evakafamba kare ana Mwazha, ana Johani. Iye pamwe ndopaada kusvika ipapo kuti ataurwewo panotaurwa ana Johani nepanotaurwa ana Mwazha, ada kutaurwawo ipapo, obva ati kana ndine mweya ndafanira kuti andiite yangu nditaurwewo, ndikudzwe nenyika, ndikudzwe nevanhu. Hakuna temberi inobuda mvura dzakadai. Anenge amasuweji anenge akubuda mutemberi. Hakuna temberi inobuda mvura yakadai. Mvura ine kuzvikudza, mvura inorwira ukuru. Ndo masuweji acho aya. Kapo mvura yeupenyu ndiKristu. Kristu ngaabude mutemberi achionekwa namabasa esimba namabasa omweya achibuda mutemberi. Vanhu vachiropafadzwa, vanhu vachisunungurwa, zvipo zvemweya zvichiwaridzwa pakati pevanhu, varatidzwa vachiratidzwa, vaprofita vachiprofita, vanoketerera nendimi vachitaura dzendimi dzichiponesa vanhu nekuponesa ivo varidzi vendimi. Zvinogobatsireiko munhu wendimi otaura ndimi iye akapomba? Shoko robva rati shingirirai kuti muporofite. Pauro, shingirirai hama kuti muporofite. Shingirirai nyange chechi yese ikaporofita, shingirirai kuti mese muporofite. Ndozvinotaura shoko. Idyai nyama nemabhonzo kwete kuramba muri vana muchingomwa mukaka muchisvisvina muchisvisvina mukaka chete. Vanhu vasingakure pamweya. Patiri kuti pari kubuda mvura dzakanaka kudai mutemberi, hapana mvura dzakadai dzinobuda dzoramba pangori pongoramba pangori vacheche vacheche chete. Nokuti akangosangana nemukadzi kunze uko atopomba zvatopera zvavhara nepombo. Kamwenje kanga kakulaita kakutoda kutoita kamwenje chaiko obva angosangana nemukadzi uko obva ata upombwe hwake uko vakadzima kari ikoko. Baba vanga kutosimba tani baba vava vakutosimba neshoko evhangeri vokuenda kubasa obva vaba ikoko obva vadzoka avo sisi mwenje wadzima. Kuzida vanoputa fodya nekumwa doro mwenje wakanga wakuputa obva wanoputa fodya obva wanomwa doro mwenje unodzima kuti dzi Ndiwo masuweji atiri kutaura nezvawo aya. Panoverengwa masuweji awo unofanira kuverenga uripo. Panoverengwa mvura dzemweya dzinobuda dzichiyerera kubva mutemberi unofanira kuverengwa iwewe uripo. Kapabude mashoko akanaka. Kristu apinde muvanhu abate nesimba. Kristu akataura kuti musabatwe newaini asi batwai nemweya mutsvene waMwari. Chinhu chinouraya nyama nemukati metemberi. Hakuna Mwari akagadzira zvinodhaka zvinouraya munhu. Mwari akatipa zvokudya zvinotenderwa nezvisingatenderwe. Akati musadya ana nguruve nekuti ana nguruve vanokukwadzai temberi yenyu inoswera yaparara. Unoona vanodya nguruve vanoita makensa, vanoita zvirwere zvakaipa, maasidzi, zvirwere zvakasiyana siyana. Eh, nokuti hazvina kunzi mudye izvozvo. Idyai beef makapiwa beef, idyai huku makapiwa huku. Idyai nyama dzamakapiwa kuti mudye, idyai idzo. Idyai miriwo yamukanzi mudye, idyai iyo. Hanzi haa zvamazuva ano takudya kana nyoka. Iwe wanzi ndipapa pakanzi idyai nyoka. Hanzi nekuti tana Kristu saka takudya zvese. Ayewa. Vasiyei ivo vadye zvese. Nokuti hakuna vaPrisita navaRevhi vanodya zvinhu zvisati zvakarurama pamberi paMwari, zvisati zviri zvitsvene pamberi paMwari. Ishe akati musadye, asi kana paine vanodya pakati penyu musade kuti imi mwati he zvamunodya izvi he muchatsva. Aa, vaparidzirei kuti sei zvisingadyiwi zvakadai. Nokuti mwoyo mavo havasati vatenda, mwoyo mavo hamusati magara Kristu. Saka ukavaudza zvipi nezvipi havazvitendi. Saka kunenge kwatokutorwa navo, unenge wakutorwisana navo. Uchiita varume tisatidye matatya nemhaka yekuti matatya akanzi tisadye. Ubva tatanga adya matatya. Ndakatsiura mumwe musi uno paFacebook apa achiita zvembeva. Munhu kutozvirova dundundu kuti anzi ndinodya mbeva. Hanzi hatakakura tiri kumbeva kaisa mbeva inonaka mbeva ndo dzedu kumbeva kana usina kuenda kumbeva ndikati baba vakarasika. Mwari haana kuti idyai mbeva, mbeva ilevel yenhamo, nhamo chaiyo. Mwari akakupai mhuka dzekudya, akakupai mombe, akakupai huku, nyama chaiyo, mnyefu chaiyo. Asi unoona munhu ano murume mukuru anobuda ziya so achichera kanhu kadiki diki so kasina kana nyama. Hanzi nyama iyoyo. Teki teki nemakonzo, makonzo aya. Hanzi aiwa chikafu. Eh, chikafu asi chikafu chenzara. Munhu ane kutenda kuti Jesu ndiye Ishe anogobuda ziya seiko achichera chinhu chisina maturo kudaro? Kutambisa time yekunyengetera nekunamata takabata mapadza tichichera kagonzo. Fuyai mombe, fuyai mbudzi dzenyu, fuyai makwai enyu, fuyai huku dzenyu uko. Kana makuda kudya nyama, urayai huku amai tidye nyama pano. Kwete kuti murume mukuru anoshaya nguva yekuenda kuchechi kunonamata Mwari, anoshaya nguva yekuenda gomo kunonamata Mwari. Akabata badza, akabvisa sheti, murume mukuru achidikitira, achitimba pasi, achitsvaga gonzo diki diki rakadai. Moti hanzi zvina Mwari izvozvo. Ndikati izvi hazvina naMwari mukati izvi ndisatani uyu. Munoti Mwari iwo masimba ose akati nyika yese nezvose zviri mairi zviri pasi pechitsiko chetsoka dzako. Iwe munhu ndiwe une simba pamusoro pazvo zvose. Ndoonekwa ini munhu ndakagadzirwa nofananidzo waMwari. Mwari ari mandiri ndakabata badza nepiki ndichitimba pasi pakaomarara kunge dombo ndichitsvaga gonzo. I wanted this. Satani anoshandisa anokushandisa here madhimoni? Zvaa zvemadhimoni, zvaa zvemakoromera. Hakuna zvaMwari zvakadai izvo. Hanzi mufundisi wakuzvikudza, uda kuzvikudza, takakura tichidya. Eh, makakura muchidya nokusaziva kwenyu. Makakura muchidya nekuda kwenzara. Nokuti dai pamusha pakanga paine chikafu manga musikaenda kutsvaga makonzo musango. Mavheji chaiyo mukarima mavheji zvitori nani tidye mavheji. Pano tinonochera makonzo. Satani achitishandisa kuti tinochera makonzo. Tabva kudya makonzo toti ane chechi yonamata Mwari. Aa Mwari upi atonamata here? Zviri nani kana musadya kwacho totsanya toenda kunonamata Mwari. Mwari Mwari pamusha pane nzara hatina chekubata. Tipeiwo zvekudya chamunotipa zuva nezuva sekureva kweshoko renyu. Vana kumba vane nzara izvezvi. Mwari anotipa mombe yakazara, anotipa mbudzi yakazara, anotipa gwai rakazara, anotipa kana, kana huku chaiyo yakazara. Mwari wamasimba kunoti Mwari anotipa gonzo otitora badza iro enda mumunda unosakura unotimba utsvaga negonzo ufidhe mhuri yako negonzo. Temberi yaMwari ichifidwa makonzo aya. Iyi temberi zvaanzi naMwari zvaunesa zvaunesa mukanwa zvisvibise. Asi ka pane zvekuti zvinosvibisa zvakarambwa kunzi musadye nokuti zvinosvibisa temberi. Pane zvazvinokuitai temberi, temberi yaIshe ndiyo yaunoshandisa kunamata nokunyengetera. Saka uchiona tichizoti tsanyai musatombodya zvachose nokuti pamunodya ipapo pane zvinovhiringana temberi nezvinogara mutemberi yayo. Pane zvinodyiwa saka muchidya kana kuti mukadya mavheji chete, mavheji chinhu chabva chipenyu chinokurumidza kubuda mudumbu, chakachena, chakarurama, chisina kuvhenganiswa nezvakaipa nemuchinda wenyika. Saka tikati tsanyai, motsanya, moregedza kudya zvachose, temberi yosukwa, mweya waMwari okwanisa kugara pakati pemunhu ari pakati peminamato yake, kuti minamato yake isimbiswe. Mweya waMwari agare pakachena, kuti anogara mudumbu rakazara makonzo. Aiwa, kwete. Wasiyaneiko nemunhu anodya imbwa? Wasiyanei nemunhu anodya nyoka kana matafi? Kana iwe uchidya makonzo? Ishe akataura zvinodyiwa nezvisingadyiwi. Mukakura musoro mukati haa isusu nekuti chivanhu chedu. Saka kana imi muchiri chivanhu chenyu, saka seiko muchizomura kuti maChina siya chidya imbwa nekuti chivanhu chavowo futi. Kristu haana kubva kudenga kuya pano panyika kuti aroverwe pamuchinjikwa kuti mudye makonzo imimi. Rudzi rwaMwari rudye makonzo, temberi yaMwari ifidwe makonzo. Kwete. Dzimwe nhamo rambai. Satani anokuisai munhamo so. Munhu achaenda kudya machanks nenhamo. Iyo nguva yekudya machanks muZimbabwe yaitova nguva yenhamo. Hakuna yanga isiri nguva yerugare. Hakuna. Hakuna munhu anotaura kuti takura dya macha eh nesuwo takura dya machanks asi takakura tichidya iri nhau yenhamo. Inhamo iyoyo. Ototi izvezvi wane wakukwanisa kusenza iwewe. Wane mari muhomwe mako toramba tichikuona uchienda kumachanks uchifidha mhuri yako machanks iwewe. Mwari agara kudenga akabata shaya so saka munhu uyu nebasa randamupa rakanaka nemari yandinomupa yakanaka iyi inomukwanira nemhuri yake anoramba achifidha mhuri yake machansi seiko munhu aine utsinye hwautsinye fidha mukadzi machansi iyo mari yotenga nyama iri enda unotenga enda kubhucha unotenga nyama uko Chamukadzi nevana vadye nyama yawakura usingadye iwewe. Oti baba wokura vachidya machanzi, vana wokura vachidya machanzi, vazukuru vachadya machanzi. Aewa, hamusi kuona kuti muri kutunhidza nhamo here mudzinza? Zvinofanira kuita zvichichinja, zvichishanduka, zvichikunakirai savatendi vanonzi vanonamata Mwari. Kwete kuti teki teki nemachanzi, teki teki nema ndotobuda paFacebook ndichinoti zviradundudu kuti ah, ko isusu tine machanzi ka isusu. Machansi avafundisi zviradundudu so totopikisana navanhu nenharo kuti aiwa ka imimi kamusika zvemachansi imimi ndezvenyu munozvikudza. Aiwa hama, hakusi kuzvikudza. Rambai dzimwe nhamo dzirambei. Shoko rinotaura kuti rambai nemuromo wenyu kune zvakaipa. Musatunhudze zvakaipa mune muromo yenyu ndizvo vadundundu kuti aiwa machansi ndio aya haazi enyu. Ishe paakanyora zvinodyiwa nezvisingadyiwe, anobvira ataura kuti idyai machanzi, anobvira ataura kuti idyai nyoka kana kudya matavi kana kudya zvipi. Aa, haana kutaura izvo. Akupai nyama yakanaka, beef, ende beef haifine futi. Nhasi ukadya pamusana, mangwana udye pachidya, mangwana wadya mazondo nesupu, mangwana udya zvemukati, mangwana udya musoro, mangwana udya rurimi. Imombe hwani iyoyo. Haufi wakafinwa, unokwanisa kudya mombe gore rese kubva chitanga kusvika chipera kudya mombe chete, haufi wakafinwa. Kana wafinwa ungodya mavheji akadaro. Mwari akarongedza. Kuti vanhu vaita kuti ateki teki nenhamo. Aiwa kwete. Zvimwe rambai nemuromo yenyu hama. Ndatopfuura nepo. Ngatipinde mubhuku. Kuzoti amfundisi anotaura zve zvaanoda zvemuromo wake anotaura zvekuzvikudza achitaura iye zvaanodya wati wati isu tichifa nenhamo kunoku tichinanzva masvosve nerurimi anofungidzira kuti ari bhetera kudarika isu yena ucinga ubhetera ucinga ozipakamisa Hai. Varume, nhamo inorambwa. Nguva yekutambudzika hongu inosvika, asi nguva yekutambudzika inopfuura. Mazuva ekutambudzika ngaave ndangariro yezvakaitika kuti takambodyawo mbeva, tikadyawo zvakadai so nenhamo, tikaseva muto nenhingiri nemvura nesauti. Idzi dzofanira kuva ndangariro, dzofanira kuva dzangano. Kwete kuti toramba tichiita izvozvo chete, tichiramba tichiita izvozvo chete. Aiwa, hakuna Mwari akadaro. Kuna Mwari akadaro hakuna. Kana ari Satani ngaatuke. Kana ari Satani anokudyisai nemakonzo ngaatuke. Ngatuke pachena, ngava akatukwa. Kwete kuti mutoto fambidzai vhangeri rekuti idyai idyai aiwa kwete. Vanhu vaMwari ngavadye zvinovaka muviri, zvakanaka zvokudya zvitsvene pamberi paMwari. Muprofita Ezekiel chapter 47 mavara makuru aripo, mvura yakabva mutemberi. Zvino wakandidzosera kumukova weimba, ndikaona mvura zhinji ichibuda pasi pechikumbiridzo chemba kurutivi rwekumabvazuva, nokuti imba yakanga yakatarira kurutivi rwekumabvazuva nechemberi kwayo. Mvura yakayerera ichibva nechepasi kurutivi rworudyi rweimba, kurutivi rwezasi rweatari. Muri kuzwa panobuda mvura here? Mvura iri kubuda paimba, imba yakatarisana nekumabvazuva, asi mvura iri kubuda kurutivi rwezasi, asi kurutivi rwezasi riri paatari. NdiKristu. Zvino akandibudisa nenzira yesuo rokurutivi rwokumusoro, akapota neni nenzira yokunze kusvikira kusuo rokunze, nenzira yesuo rakanga rakatarirawo kurutivi rwezasi. Zvino tarira, mvura zhinji yakanga ichibuda kurutivi rwerudyi. Kurutivi rwerudyi ndokunani? Ndokune chigaro chegwayana. Gwayana rakanzi naIshe, Chiuya ugare kurutivi rwerudyi rwangu kusvika ndaita vavengi chitsiko chetsoka dzako. Mambo Dhavhidhi akati wakazviona izvi, wakazviratidzwa, akati ndakaona Ishe waIshe wangu akagara pachigaro cheushe, akati kuna Ishe wangu, chigara kurutivi rwekurudyi rwangu kusvika ndaisa vavengi chive chitsiko chetsoka dzako. Saka kuchigaro cherudyi uko kuri dhuze nekune atari ndokuri kubuda mvura dzeupenyu, ndo Kristu kwaari kubuda neshoko evhangeri kuponesa. Zvino akandibudisa nenzira yesuo rekurutivi rwekumusoro, akapota neni nenzira yokunze kusvikira kusuo rekunze, nenzira yesuo rakanga rakatarira kurutivi rwezasi. Zvino tarira, Mvura zhinji yakanga ichibuda kurutivi rwekurudyi. Zvino murume uyo wakati achibudira kurutivi rwekumabvazuva aine rwodzi muruoko rwake, akayera makubiti ane chiuru chimwe akandiyambusa nomumvura. Muprofita akatarira. Abva aona Mwari akagara apo, akaona mvura ichibva kuna Mwari uku, akaona gwayana uku, aona gwayana uku pakwaive murume akabata rwonzi. Rwonzi ndo chekuyeresa chiyereso chakafanana nekuti chistiki. Abva abva nekurutivi iro, abva amutora akati uya kuno, abva aenda naye mumvura murwizi, abva ayera makubita akayera. Chii chakaitika? Akandiyamusa nomumvura, mvura ikasvikira kuzviziso zvamakumbo. Saka ari kuyera achifamba, kuyera kwaari kuita achifamba, mvura anzi yabva yasvika pachitsitsinho, ndo zvinonzi zviziso zvegumbo, asvika pachitsitsinho. Ndikatozoidudzira ndati fambei, ndakukudidzirai 4 pa 4 yobva yati zvino akayera zvemakubiti ane chiuru chimwe 1000 akayambusa akandiyambusa nomumvura kusvikira yakusvika mabvi. Saka vatangira vari panapa vakati vafamba vachimezha so mvura yakasvika muchitsitsino, vakaramba vachifamba akaverenga dzimwe 1000 mvura yakasvika mumabvi umu. Chii chakaitika? Akayerazve makubiti ane chiuru chimwe akandiyambusa nomumvura, mvura ikasvikira muchiuno. Abva averenga dzimwe 1000 kubva pamabvi, abva asvika pane 1000 kusvika pachiuno. Shure kwaizvozvo akayera makubiti ane chiuru chimwe, atiitika 1000. Zvino rwakanga rwava rwizi rwandakakoniwa kuyambuka, nokuti mvura yakanga yakwirira, yava mvura mukashambira kanyange munhu chaiye, ruri rwizi rusingabviri kana kuyambukwa. Akati kwandiri, mwanakomana womunhu, waona chinhu ichi here? Zvino akaenda neni akandidzosera kumhenderekedzo yorwizi. Saka akaverenga 1000 yekutanga ikasvika muchitsitsini, akaverenga 1000 yechipiri ikasvika mabvi, akaverenga 1000 yechitatu ikasvika muchuno, akaverenga 1000 yechi4 ikasvika mvura yazara mumunhu, akutokwanisa kana kutoswima munomu kana kutonyura. Apa amutora abva adzokera naye kumhenderekedzo yerwizi. Kanzi mwanakomana womunhu, waona here chinhu ichi? Kanzi aiwa ndazviona. Akati mwanakomana womunhu, waona here chinhu ichi? Zvino akaenda neni akandidzosera kumhenderekedzo yerwizi. Ndakati ndadzoka ndikaona mhenderekedzo yerwizi miti mizhinji kwazvo, uno nemhiri. Handiti. Zvino akati kwandiri, mvura iyi zhinji inobuda ichienda kunyika iri kumabvazuva, ikayerera kusvikira kuArabha, ndokumaArabhu, ndokuenda kurutivi rwegungwa. Zvino ichandodira mugungwa kuti mvura iporeswe. Right, ndandidudzire kubva pano. Mvura iyi zvamuri kuona ichikwira kuti taverenga 1000 yakwira ikasvika pachitsitsinho, tikaverenga imwe 1000 ikasvika pamabvi, tikaverenga 1000 ikasvika pamuchiuno, tikaverenga 1000 ikanyudza munhu muviri wese. Kufamba kwenguva, kufamba kwenguva kubva Ishe paakaenda akatanga kuti tarirai nyika ino yakunoguma. 1000 years idzi dzatiri kurarama idzi kubva Ishe paakaenda ndonguva yatiri kurarama inei kuti shoko raMwari parakatanga kuvambwa rakatanga kuvambwa riri zvishoma nezvishoma rikasvika kuchitsitsinho. Evhangeri ikaparidzwa Ishe aenda, evhangeri ikagara imwe dynasty yayakagara yavaPersia ikasvika kumabvi VaPezhia akapinda kuvaRoma, yasvika kuvaRoma kunoku zvinoita kurarama panguva yekupedzesera, ndiyo nguva yekunyudzwa, ndiwo mazuva ekupedzesera atiri kurarama ano. Naizvozvo tine kutenda kuti mazuva aya ndiwo mazuva atiri kurarama. Akazoti anyudzwa, anyurudzwa, akanzi chibuda udzoke, abva adzorwa mumhenderekedzo. Asi mhenderekedzo akana kune miti mizhinji, ndo marudzi avanhu vari kunzwa shoko, ndo marudzi avanhu vari kunzwa shoko. Akaona pakasvibira pamhenderekedzo kubva pano kusvika mhiri uko kwakazara miti, miti iyi ichitora zvokudya zvayo kubva mumvura iyi. Zvikanzi mvura iyi ichayerera ichibva munzizi ineyi yoenda yopinda mumagungwa, ichaporesa makungwa ari ikoko. Yapedza kuporesa makungwa, ichaporesa nyangwe miti dziri mumhenderekedzo. Ndoshoko raMwari, ndoevhangeri yatiri kuparidza pano. Ndiyo evhangeri tikakuparidzirai, ndiyo mvura iri kuuya muna Kristu, ndiyo mvura iri kusvika kuvanhu. Mvura iyoyo yasvika kwamurimi, ndimi miti. Zvino akati kwandiri, mvura iyi zhinji inobuda ichienda kunyika iri kumabvazuva, ichayerera kusvikira kuArabha, ndokuenda kurutivi rwegungwa. Zvino ichanodira mugungwa kuti mvura iporeswe. Kuporeswa kwemvura ndekupi? Kuporeswa kwemvura zhinji, kuporeswa kweevhangeri yakavhenganiswa nezvakaora nevanhu. Chitendero izvo zvichaoreswa navanhu, chakavhenganiswa izvo chitendero izvo. Vanhu vanenge vachiparidza evhangeri yemari, evhangeri yekuti muchapfuma. Hapana evhangeri yaKristu, hapana evhangeri yekumuka kwakafa. Evhangeri yakunzi vanhu vaita zvavanoda, vanopinda fodya vouya kuzonamata Mwari, vanonopomba vauya kuzonamata Mwari, havareurure zvivi zvavo vachiuya kuzonamata Mwari. Temberi yakazara mhombwe nematsotsi navaroyi nen'anga, asi hapana vanhu vari kunamata Mwari. Zvino Mwari obva ataiwa, patarirai pane mvura dzichauya dzichaporesa vose vari ikoko. Saka mvura idzi kana dzasvika kana vanzwa evhangeri woudzwa kuti varume ibvai pakutenga maanointing oil, ibvai kumachechi ana papa nokuti hakuna Mwari, musaite maparika, musaruke musoro. Evhangeri ichisvika muvanhu, vanhu vachigamuchira vachiponeswa neevhangeri yatiri Evhangeri haiparidzwe nemunhu wani. Ini ndiri pano ndoparidzira ini, asi kwamuchaenda muchasangana neye yakafanana neiyo iyi, obva maziva kuti inhau yemvura dziya. Ndamvura idzi dzinouya dziri muvaparidzi, vaparidzi vanoparidza zvokwadi. Saka mvura muona mvura icha ichikwira icha ichiwedzera icha ichiwedzera, vaparidzi vanoramba vachiita vachiwedzera, vanoramba vachiwanda. Satani haafi akanyararidza vanhu vaMwari, haafi akanyararidza shoko yevhangeri, haafi akadzima evhangeri yaMwari kubva panyika. Vese vanenge vari kumachechi angaita vachinamata zvisiri izvo, vachinamata nemishonga, vamwe vachisunga vanhu, vamwe vachisunungura vanhu, vamwe vachiisa muvanhu mumbira, vanhu vachiita zvemachira nemapanga nemapakatwa. Zvose izvozvo tavaparidzira tichiti ibvai pakunamata Mwari nezvifananidzo, nekuti zvifananidzo hazvina kana upenyu mazviri, ingori mweya yakaipa. Vanhu ivavo vachanzwa shoko iroro vachatendeuka. Zvino zvipenyu zvose zvichapfakanyizvanzi zvichapfakanyizwa hanzi zvipenyu zvose zvinopfakanyika pose panosvika nzizi idzi mbiri zvichararama. Hove zhinji kwazvo dzichavapo nokuti mvura iyi yakasvikako, mvura yose ichaporeswa uye zvose zvichararama pose panosvika nzizi iyi. Saka pese panosvika shoko iri panowanzowanikwa vanopora, hove dzichapona dziri ipapo, makungwa achaponesa nzizi dzose, nzizi mvura idzodzo dziri kurarama dziri ikoko dzichaporeswa. Zvakanaka zvose nezvinofanira kunge zvichipona zvichapona kana shoko richinge rasvika. Kuda kana kusada, mishonga kana kusaregedza mushonga, varoyi kana kusaroya, shoko richasvika chete. Ende kana rasvika, vanoroya vachasiya kuroya kwavo, vanoba vacharegedza kuba, vanoita chipfambi vacharegedza chipfambi, vanopomba vacharegedza kupomba, vanhu vose vachatarisa kugwayana. Ndozvitaura shoko, muchaporeswa. Vateyi vehove vachamirapo kubva Engedi kusvikira Engraimi. Vachateyapo utava, hove dzichavapo dzakafanana nehove dzegungwa guru namarudzi adzo dziri zhinji kwazvo. Ndokuwanda kwavanhu kuratidza zviuru nezviuru zvevanhu vachaponeswa neshoko yevhangeri iyoyi. Parwizi, pamhenderekedzo dzarwo, huno nemhiri, pachamera miti yamarudzi ose inodyiwa, isingaomi mashizha ayo uye isingashayiwi zvibereko zvayo. Ichabereka zvibereko zvitsva mwedzi mumwe nemumwe, nokuti mvura yarwo ichabuda panzvimbo tsvene. Zvibereko zvayo zvichava zvokudya namashizha ayo achaporesa. Zviri pachena. Mvura idzi padzinouya kwamuri, kumakereke kwenyu kwamunova muri, evhangeri yezvokwadi ichasvika. Nyangwe vachiita zvemishonga, nyangwe vakuru venyu vakaromba kuti vaite basa, nguva ichasvika. Evhangeri richauya pachena. Vachaponeswa, vachaponeswa panguva idzodzo. Vachaponeswa vachava nezvibereko. Zvibereko zvicharatidzirwa ani zvichava nemichero yakanaka, miti ichava yakanaka, mashizha ayo achava ari mashizha anoporesa, zvichireva kuti zvose zvichaporesa vanhu. Shoko raMwari richakuponesai. Izvozvo vamwe vari kutopona neshoko randiri kuparidza pano. Izvezvi pano paJerusarema nditoriwo muti uri kutaurwa wakasvibira, uri kuwana zvokudya zvawo kubva kumvura mhenyu idzi. Kristu. Kristu ari kuuyawo mandiri ondipawo mvura dzakanaka idzi kuti muti wangu unge wakasimbawo saizvozvo. Evhangeri anenge ndakuparidza pano ndo mashizha ndakukupai ekuti nyange mukadya michero iyi munorarama, mukadya mashizha aya unova muriwo kwamuri munopona. Mukanokora zvose zvandakuparidzirai kubva pakutanga kusvika panguva ino muchawana kuti munopona zvirokwazvo. Ndozvitaura kuti Zvino tinovhara naprofita Habakuki. Profita Habakuki chapter 2 mavara makuru aripo. Jehovha zvino unopindura. Jehovha unopindura panhau idzi, anopindura pakutadza kwenyu nepakutadzirana kwenyu kwamunenge muchiita nepakuzvikudza kwenyu nezvakaipa zvenyu zvose. Jehovha anopindura vanhu vake. NdiJehovha upi ko asingataure? NdiMwari upi ko atinonamata asingataure? Saka paya apostora akaimba akati tikati fambe fambe topunza mweya, tikati fambe fambe topunza mweya, nokuti kufamba kwedu hakuzati kuri kwedu, asi tinofamba tichitungamidzwa nomweya. Tikafamba tiri toga takafanana nemapofu ari kungombera zvawo, asi tikatungamidza mweya tobvunza mweya mafambiro, mweya achatiudza kuti rambai muchifamba nenzira iyi, rambai muchifamba makadai, potai muchifamba makadai, ibvai pakufamba makadai. Mweya achitirairidza, ndiye mutyairi webasa iri, hatizvityairi toga. Zvanzi chii naJehovha Mwari? Ndichanomira panzvimbo yangu yekutarira, ndichazviisa parutura rwangu, ndichatarira ndione zvaachataura neni uye zvandingapindura pamusoro pekuchema kwangu. Jehovha akapindura akati, nyora zvawaratidzwa zvionekwe kwazvo pamahwendefa kuti zvigone kurambwa nomunhu nounomhanya, nokuti zvirokwazvo izvi ndezvenguva yakatarwa, zvovavarira kuguma kwenyika. Hazvingarevi nhema, kunyange zvikanonoka. Uzvimirire, nokuti zvichauya zvirokwazvo. Hazvingaiti nguva huru. NdiMwari uyu ari kutisimbisa, ndiMwari uyu ari kutaura kuguma kwenyika. kuti zvose zvandakuratidzai nyika ichiguma, ikakuratidzai mvura iri muchitsitsinyo, ikasvika mumabvi, ikasvika muchiuno, ikasvika yanyudza munhu, zvichaitika. Ende zviri kuitika, zviri kuitika kuratidzai kuguma kwazvo. NdiMwari ari kupindura. Miti yamaona yakasvibira pamhenderekedzo ndorudzi rwandakagadzira kuti rive vadye nhaka yeupenyu husingaperi. Ishe ari kutaura, amene. NdiIshe ari kutaura, haasi munhu. Todzina Ishe, hazvingaitike nguva huru, nguva idiki so, ende ndiyo nguva yatiri kurarama zviri manje manje izvezvi. Tarirai mweya wavo una manyawi, hauna kururama mukati mavo, asi wakarurama uchararama nokutenda kwake. Vanozvikudza vaive vasina kururama. Anzi kusarurama kwenyu ikoko nekuzvikudza kwenyu ikoko ndokuchaita kuti muparare. Asi vakarurama vacharuramiswa nekutenda kwavo kwavainako, kutenda ikoko kwavainako kuti takarurama pamberi paMwari, ngatirambe takarurama pamberi paMwari, zvichatiponesa izvozvo. Nhau yekururama ihuru iyi. Kururama tichiti ngatizamei kururama hama, inhau yekuti ngatizamei kubva pane zvakaipa. Kururama muna Kristu, kururama kuna Mwari, kururama kuti hatichavi vaiti vezvakaipa asi tavaiti vezvakanaka. Ngatibvei pakuita zvinosemesa Mwari, toita zvinofadza Mwari. Tobva pane zvinofadza nyama toenda pane zvinofadza mweya. Ndo Mwari zvaari kutaura kuti kururama ikoko uko ndokuchakuponesai. Uyezve zvirokwazvo waini inonyengera murume unozvikudza usingagare kumba kwake, wakashamisa kukara kwake seshiori, wakafanana nerufu, haangaguti. Asi unozviunganidzira marudzi ose evakadzi, unozvikokera marudzi ose avanhu. Paya patotaura chine regedzai doro, siyai doro. Ishe ataura nhau dzedoro idzi. Anzi munhu anomwa doro anoita kuzvikudza, ane manyawi anowana so. Moita mutambo. Ine mutambo. Timbopedzisa. Yeah, ito. Ndoparidza. Amen. Uyezve zvirokwazvo waini inonyengera, waini inonyengera, waini inonyengera. Saka paya patinoita kuparidza waini, hama mufundisi tiri kukuatakai? No, tiri kutaura chokwadi, nokuti chokwadi ndiMwari ari kutaura muromo waMwari. Saka patinotaura paya paya mashoko ari kubva kuna Mwari, ari kubva kuna mufundisi. Siyanai newaini, siyanai nekubatwa. Pamberi pacho ichatiudza nhau dzekubatwa, kuti musabatwe newaini, ichatiudza zvakare. Batwai nemweya mutsvene waMwari. Ishe ari kuti anzi munhu anomwa waini mwoyo wake une kakukarira, unobva wada vakadzi, wada vakadzi, unobva wakumba vese kuti vese ndevangu, yoda kutora vanhu vese panyika kuti ndevangu, vese ndevangu. Izvo zvezvo ndozvikunzi waini yakaipa. Vai vada vakadzi, hanzi munhu unoda vakadzi kudai so anobva ta kutange shiori. Shiori ndo kunoenda mweya yakafa. Hanzi yona kakashama muromo wake ngeshiori, so ngeshiori yakashama muromo, munhu achikumba nyika, achikumba zvikadzi zvakatabwa nenyika. Ndozvitaura isha. Uyezve zvirokwazvo waini inonyengera murume unozvikudza usingagari kumba kwake. Ende vanomwa doro agare kumba, agare pamba, anogara ari kubhawa, asi kubhawa ari kushamwari, asi kushamwari ari kubhawa. Kumba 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 anoziva zvochinja chete, ndekukuchinja, haagari kumba. Kumba ndekwekuchinja ndokubikirwa sadza obva abva ikoko obva aenda agare pamba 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 pachanging room, haagari kumba kwake. Wakashamisa kukara kwake seshiyori, wakafanana nerufu, haangaguti. Asi unozviunganidzira marudzi ose, unozvikokera marudzi ose evanhu. Ko ava vose havangaimbi rwiyo pamusoro pake nokumudadira nechirahwe vachiti, une nhamo uyo unowanza zvisati zviri zvake kusvikira riniko, uye unozviremedza norubatso, vanhu vachikunyeya kuti haa baba vanokara doro zikaite ipapo apo chakuona kana auya baba ada kutengerwa, kana ivo vakadzi baba vada vakadzi zikaite vanonga chikokumba zvese anozvita akangwara manje manje minoone vatoviga uyu manje manje. Hanzi vanga chikutaura nezvirahwe, ndiMwari ari kutaura. Vachaku hanzi vachakurum hanzi vachakurumai, hanzi vachakurumai, havangasimuki pakarepo. Vanokumanikidzai havangamuki here? Imi makapambwa navo, imi zvamakapamba marudzi mazhinji, vose vakasara vamarudzi avanhu vachapambwa nemi nemhaka yeropa ravanhu uye nemhaka yekuti makaitira nyika simba neguta nevose vageremo. Une nhamo, une nhamo, unozviwanira imba yake pfuma yakaipa, kuti aise dendere rake rakakwirira kuti arwirwe paruoko rwezvakaipa. Ane nhamo munhu anogadzira pfuma nezvakaipa, hanzi ndovaka musha, anovaka musha nemari yakabiwa, nemari yekuromba. Mari yezvakasviba hanzi ndinoda kuzvivakira musha hanzi munhu akadaro anozvivakira musha pakakwirira pekuti anga achiti pakakwirira anorwira kubva muhondo dzakasiyana siyana kubva mumatsotsi kubva kuna akakumbira anofungidzira kuti akagara mugomo ovaka imba imwe yemugomo anofungidzira kuti ari sefu mugomo imomo Ishe asingazive kuti aiwa kana rufu akuuya rufu haana basa kuti uri mugomo kana kuti hausi mugomo. Nguva kana ichinge yakwana rufu anokuvhakachira pauri ipapo. Makaranganira imba yenyu zvinonyadza zvamakaparadza marudzi mazhinji avanhu mukatadzira mweya yenyu imimi. Nokuti ibwe richadanidzira riri parusvingo, danda riri mudenga richapindura kuti dombo iri makazvivakira dzimba dzenyu mumapalasi enyu iwayo makazvivakira mumakomo. Dombo riri pamadziro hanzi richataura kuti wakatadzira Mwari iwe. Uri pakuvhundura kuti ako dombo rinotaura seiko riri pamadziro. Hanzi danda rere rakabata rwomurera rinobva rapindura kuti ako uyu akatadzira Mwari akaromba ka uyu. Uchifungidzira kuti wakawanda, uchifungidzira kutoti wakawandisa mweya wako kuna rufu. Rusvingo ruchataura kuti wakatadzira Mwari iwe. Chibhimu chemumba chakabata rufu chipuranga chete hanzi chichapindura choti ah, kwaonisere kuti uyu akaromba. Wakahwanda ikoko. Mwari akakuratidza chete kuti auwande. Madziro acho awashandisa ndiMwari akamaisa. Danda racho rawashandisa mimba yako wakatyora kubva pamuti wakasimwa naMwari. Zvose zvinoshandira Mwari, zvose zvinoteedzera kako Mwari. Izvozvo zvichakupupurira izvozvo. Dombo achapupura kuti amurume uyu paakaya zvakaipa. Paakavaka imba yake apa, inini inini ndakatorwa inini kubva musango umo nekuda kwehurombwa hwake uyu ndikaiswa pamasvingo apa saka ndiri kutaura ndiri pamadziro pano. Rufu yako yabva yapindura rufu ichiti ah, ndatoripo ininiwo musango umu. Akaenda pamuhacha, vakaita zvavakaita pamuhacha nen'anga yavakaita ipapo vakadeura ropa vari pamuhacha. Vapedza ipapo vatema muti vakaisa muti munomu ndoona ndiri bhimu ndiri munomu. Ndakatotona ndatoripowo pazvakaitika izvi. Chapupu chandandichitaura ende chapupu chicharamba chichiitika. Ishe ari kuti hanzi iwewe wakatadzira mweya wako iwewe, nokuti ibwe richadanidzira riri parusvingo, danda riri mudenga richapindura. Une nhamo unovaka musha neropa, unovamba guta nezvakaipa. Mapanzwa? Kuvaka musha neropa nokuvaka musha nezvakaipa ndokuti hanzi mushonga weraki kudiwa nevakadzi obva wanoti wadiwa nemukadzi obva waroora ubvunza kuti imba iyo yakaropafadzwa haina kuropafadzwa vaya kuti hanzi eh, murume uyu andinetsa kani kudyisa obva wadyisa murume murume obva achafuza obva atati hama zuva ano ndagere zvakanaka chaizvo murume wangu haachanetsa ake zvaandinoda Ufukidza kuti hanzi naMwari zvakanaka izvo zvazvina kunaka. Ndorutonzi iguta rakavakwa neropa iro rino. Rakavakwa nezvakaipa. Tarira hazvina kubva kuna Mwari Jehovha wehondo here kuti munhu vanhu vabatire moto uye kuti marudzi avanhu azvinetse nokuda kwezvisina maturo. Nokuti nyika yose ichazadzwa nokuziva kubwinya kwaJehovha Mwari, mvura sezvainofukidza pasi pegungwa. Sekuwana kwakaita mvura mugungwa kudai, mukaenda kubhichi makatarisa gungwa so, kuwanda kwakaita mvura iyoyo, Ndokubwinya kuchazara panyika pano kana Jehovha wazadza kubwinya kwavo. Ndosaka maona mvura yasvika muchiuno, asi yasvika muchiuno chakati tafamba mvura yabva yazadza kudarika munhu kusvika munhu atoona kuti ndinonyora panapa. Kubwinya kwaMwari ikoko uko ndokuchazadza marudzi ose, nyika yose. Ichakwana nguva hama yekuti muchademba kuti dai tanamata Mwari. Muchademba kuti ndekupi kuri kupindwa, ndekupi kuri kunamata, makupinda kupi tiuyewo. Muchademba kuprofitwa kuti maprofita ari kupi, timboprofitwa. Maprofita achakuziva kuti nguva yeprofita yakapfuura. Nguva yeshoko yakapfuura, tangomirira izvezvi titorwe. Satani achifamba achikolekta vanhu kuti vanamata Mwari ndevapi, damburai musoro, ndevapi vanamata Mwari, damburai musoro. Nguva iyo ichasvika. Une nhamo, unopawo kwake zvinobata zvimwe zvinobata mazvinzwa azare nhamo anopawo kake zvinobata kuti azvinwe chinobata ichiko haisi waini brandi mutoriro histanix guka mutoriro zvose zvinonwiwa zvinodhaka izvozvo izvo ndozviri kunzi munhu anopa hama yekwake zvakadai so ane nhamo Zvimadrug dealer zviri kutengesera vanhu inhamo iyoyo imhosva pamberi pamwari. Une nhamo unopawo kwake zvinobata zvimwe. Doro ririmowo mune zvinobata. Doro rinobata. Bata kureva kuti kudhakwa. Une nhamo unopawo kwake zvinobata zvimwe. Unovhenganisiramo uturu hwenyu. Muchimudhakisawo kuti muone kushama kwavo. Mazvigutisa nezvinonyadzisa panzvimbo yezvinokudzwa. Chinwai nemiwo, muve seusina kudzingiswa. Mukombe worudyi rwaJehovha uchasvikira kwamuriwo nemiwo. Zvinonyadzisa zvakaipa zvinouya pamusoro pokukudzwa kwenyu, nokuti zvakaipa zvakaitirwa Rebhanoni zvichakufukidzai imi, uye kuparadzwa kwezvipfuwo zvakazvityisa nemhaka yeropa ravanhu, nemhaka yezvakaipa zvakaitirwa nyika neguta nevose ageremo. Mufananidzo wakavezwa unobatsireiko? Wakavezwa nomuvezi wawo kana mufananidzo wokuumbwa, iwo mudzidzisi wenhema, iye wakaumba zvaanoumba nawo, zvaakaita chifananidzo zvisingagoni kana kutaura. Une nhamo unoti kudanda muka, kana kuti kubwe risingagoni kutaura simuka. Zvinhu izvi zvingadzidzisa here? Tarira, zvakanamirwa nendarama kana nesirivhera, asi hakuna mweya mukati mazvo pahuduku hwazvo. Asi Jehovha uri mutemberi yake tsvene. Nyika yose haingarambe inyerere pamberi pake. Mwari ari kuti inini Mwari ndiri mumunhu. Mwari ari mutemberi yake iyi. Mwari zvaanopinda mutemberi yake iyi neutsvene hwake Mwari. Hatingarambe takanyarara isusu Mwari ari matiri. Tinopupura zviri matiri. Tinoimba zviri matiri. Tinokudza zviri matiri. Ndokuimbira Mwari, ndokurarama muna Mwari, ndokuparidza nekushumira Kristu. Zvino iwewe wanzi hanzi muumbi anozviumbira hariso. Nemuvezi anozvivezera chimudhori. Hazvikubatsirei chinhu, hazvikudzidzisei kana chinhu. Unozvisumuka huya, asi hazviteereri, hazvinzwe nekuti hazvina kana mweya mazviri. Saka mishonga yese yamunobata, kuzvikudza kwamunozviita nako, kushora kwamunoshora nako, makuhwa amunoita makuhwa nawo, udyire hwamunoita udyire nawo, hazvikubatsirei zvose izvozvo nokuti hazvibve Muutsvene hwaMwari zviri kubva muzvivezwa. Ukaona uchizvikudza, kuzvikudza ikoko hakuna kubva kuna Mwari. Ukaona uchidhaka, uchimwa doro, uchibata waini, hazvina kubva kuna Mwari izvozvo, zvakabva kune zvivezwa zvakavezwa navanhu, zvakagadzirwa navanhu, zvimudhori izvi, zvimwe zvimwari zvavava kunamata, hazvina upenyu mazviri, hazvina kana mweya mazviri. Saka zvininipisei hama, ibvai pakutadzira Mwari, ibvai pakubatwa newaini, ibvai pakudhakwa, ibvai pakuchera vamwe, ibvai pamakuhwa, ibvai pakureva nhema nepakudziteera nhema dzacho, ibvai pakunamata zvifananidzo, ibvai pakudya mbeva. Ibvai pakudya zvisina maturo zvakarehwa nebhuku. Ibvai pakudya nguruve. Ibvai pakurukwa ana amai. Ibvai pamakuhwa. Ibvai pazvinhu zvevanhu. Zadzisa. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Kukunzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen.